kuzwa kwanhu vazhinji kutaura tirikuita right now tese takamirira kuti tizoti mapatsi emwana aya ari kutaurwa pamedia nezviri kutendera mavhidhiyo mapicture achabuda here pamba pemunhu vanonzi wothengisi makore vachona ivavo nekuti munhu wese ari kuti anzi pamba apa ndo pakacherewa chi mapatsi pamwe kambotanzi akakacherewa kugadheni kukomposti ndo zvachitowa nevamwewo vanhu vakuta maspeculations akasiyana siyana uyezve vanhu vese vakamirira kuti vatitetiudha vaita sei vatiudze kuti chii chiri kuitika but it seems as if mapeji akasiyana siyana kana kuti vemedia houses dzakasiyana siyana vari kuinda iko uyezve nevamwe vanhu varipo ndo vari kupostsa chi mavhidhiyo akasiyana siyana saka tese takamirira kuti tinzwa kuti achabuda here mapatsi ipapo asi vatitetiudha ndaona hangu mamwe mavhidhiyos kuti ndofunga vanenge vaikoko pane kalive kanenge kamboitwa papeji pavo saka vanenge vatori panzvimbo ende kwakazara kuri kutonaya pachirorana nokuratidza kuti hapana kwaari kuinda nekuti vanoda kuona kuti mapatsi achabuda here ende kwota sekuti ndofunga vanhu vabvunza kupinda mukati umu chete anongova mapurisa vanhu vese ndofunga vanzi mirai kure ndomaonera ndaita tichiri ipapo zvakare kune vamwe mai vazobuda mava manje vari kutotenda izvozvizvi vari kubuda vaita sekuburirwa nemumwewani wavo watapiwa vachichema vachiti ndini tapiwa ndini tapiwa ichocho chiri kutotenderera mapeji handizi kuti chama mapeji mangani saka vanhu vanga kuti kwemimi makuda vamwe vari kuti anzi mweya wacho unoita zvokuhakira vamwe vakuti mweya watapiwa kuda ipapo vamwe vari kuti is this true guys ndo maitiro kazvinoitwa kana kuti kana vanhu vachiita zvokuitozvo zvokuti kwanzi mweya unobuda paari there is something like voice unofanira kubuda nevhoisi remwana iyeye ndo vamwe vanodero inhandizvizivi handisi kuti vanhu vanobudirwa nemweya womunhu zvaita sei I don't know asi mufananidzwa bamukuru ndo uri kutenderera manje ndouri kutenderera mamedia akasiyana siyana mapeji muzuva ranhasi regai ngoti for the past 1 hour azara nenyayani yaivawo vanonzi thanks makore ndo yazara nemavhidhiyo ari kubva ikoko kudhamafosi zvikanzi thanks makore ndiye wacho uyu kwawanikwa musoro wani watapiwa kuda muzukuru nekuda kwepfumere asi ndoona sekuti ndofunga kuti muzukuru zvogona kudhipenda nekuti nzvimbo dzavo vanoti kana mwana wochi womunumuna wako unomuti muzukuru kana kuti sitoziva kuti mwana womunumuna wako mwana zvakare saka ndomazivi ratinoita hatizozivi saka mwakati mailesi tapiwa junior thanks tafadzwa mwari ndofunga kuda kuti tapiwa senior kwakuti junior akutonge mwana mucheche wamakacheka ei zvinogwadza mailesi vaiva mudhidai makataura mwana uyu akawanikwa ari mupenyu kare kare zorora mugare tapiwa ndevamwe kumacomments zvikanzi ngaapuwe mutongo unogwadza mailesi vacho ndo vamwe vanofanira kufira mujeni ndevamwewo zvino mhuri yange ichagara sei muraini nevamwe vachafamba sei kuenda kuschool kumashops zvakaoma ndevamwewo nekuti pamba apa kana paripo pachabuda mapasi nekuti munhu wese akamira kuti vanzi kuti achabuda here asi zvanyatsa kubuda kumedia kuti abuda here kana kuti asati abudi abudiswa mapatsi achoni asanzi ndokwazvangari saka ini ndandizonzi kusinonye kuti baba mukuru ava baba mukuru thanks vacho vaichizoenda kunotora vanhu vachizouya vongosvika vongoti zii vaiindirei kunhamu kwacho aiwo vachiziva kuti mapatsi achoni ndovanawo kumba kwavo kudhamafosi saka vanyatsa kutinyatsoziva kuti nyange vakatsvaga sei vakatsvaga sei havambofa kamawana hatizozivewo kuti vaida kuzama kuita sei vamwe ndova kuti zvakare varume nevakadzi vakuru zvokwadi kugarira mwana ane 7 years dare kumuuraya here zvogwadza baba namai vatapiwa ngavatamewo kudiwa mumusha umu havadiwe ndovamwewo vanhu ava ngavatongerwe rufu vamwewo zvakaoma hazvo watora nguva chokwadi kana kuti watora nguva chokwadi musoro ushu saka ndizozumbacho kuti zvatawana muprofita vaivai kuti hanzi musoro uri kumozambique atitazi kuti vaitaura zvisiri izvo here kana kuti kwete pane muprofita wakaita sevhisi yavo musi wesvondo vakataura hanzi musoro uri kutete mozambique handiti hatiziwo ndo vaiona chi parealm of the spirits yavo asi tichiri ipapo zvakare todzokera panhau yekuti hatisati taziva madetails kuti uyu wacho nibudzi thengisa ava vataura shuwa here nekuti zanzi ndokwazviri kana kuti kuda kurasisa hatichazivi zvakare takangomirira tese kuti tinzwe mafeedback vamwe ndova kuti ei musha uyu wakaoma zvokwadi apa pamba pavo ngapanake pababa mukuru vacho ivavo thanks pakanakisemi kuti apasababa hasi kuti chemongoreera mwana yechi vamwe ndova kuti zvakare ivo mai vandikudzai kuti vari kutenderera mamedia avo zvikanzi 2020 should end zvakaoma so people are weekend nevamwewo zvakare mai vandokutanga kubuda vachase vachiridza mhere vachiti ndinekera ndinekera hatiziwo zvikanzi nevamwe
Atiti kuruwa ni ma. Hameno kana wa haka zishua. Oro wana kutu attention. Demo. Shukanzi ii shaka wa mandanzi wa tzitzi. Shaka wa maashu. Ni ma ngoo shakara mwate se kutela kwe kilo. Shukanzi ii eki sitezele. Oke okay, msuru wa mwana usatu wa wani kwa. But mother avarisi. Rangobe wa drama hile. Gawa achi vabala tiza. Vandu panichi msuru chaipo. Wasara amba wachi ngoo diga. Vandu takupiru wachi. Bam. Demo. But vayi vipi pese paichwa kwa msuru wa mwana. Vandu takubudiru wa nasi. Imika ichikai mwari. Bangu wawo. Tuwendi endeka usazo zuka shakari. Hakusu kugutisa hile uku. Ane shara chayika na utani shara chayana sibara. Ayu anezo guta shara kitesh. Spiriti yata piwa watu iningi isati ya zukashi. Di bangu wawo. Shikazi. Ah. Tika wanyari la edu bati. Takuwa nyari la edu. Bangu wakati. Mazimai 3 months dese. Nyaya isi ya nezurukai. Bangu wawo. Bangu ndo kuti. Na hii familia spirit jino itaire deti. 2020. Hezu. Kwa chichi kuitika. Please. I'm sorry people. This is unbelievable. Kula ndofunga maya wama kwa chiti zamiru. Wa chiti nitapiwa. So as I'm officially in 2021. Have heard enough of 2020. Kuno nzu kuhakira. If you know, you know. Devangu wano swashe chikaranga. True, if she is faking, she is really good. But I don't think so. Vamo osha kari. Kuma comments huku. Vanhu vanoita problem yekuti zvese zvavasingaziva noti it's fake and havafi vakadzidza because of that attitude. Ndiudze sisi, is it what they call kuhakira? Zvikanzi zvakaoma imi nevamwewo zvakare. Kuhakira ndofunga ndo zvekuti kana mufi oda kudzuka da kutaura anodzuka ripa achitaura panechi pane mumwe munhu mupenyu. Funga kuti ndokuhakira kwacho kuko. I'm not so sure. Zvikanzi this is a sign that the police are working very hard. Nomwe. Ko what's happening here? Aikaka people and drama. Vanoita nezveimoms ava. Zvikanzi vagagwa nani natapiwa ndevamwewo zvakare vangwachidero. Zvikanzi yeah, iye munhu akazombobudirwa mumwedzi wambudzi here uno. Like I said, and this is a shikaranga kudazhi ni madisizi nze kuti mwadzu ya kuna unobudu kwa mwadzu ino kutikuwa shakari. Vamo wawo. Shukanzi ya wetu 2020 mwari tunu wimba ni emisho kwa di. Vaa kila mwe ya wemifi. Ah, so wadza is. 2021 is just change of calendar and not behavior. Vaa nungawa kwa ni cheti. Vamo wawo shakari yesu. Taiti tambo zurura tamba kwa ni kwa mtikini now but atina kumbo zurura tamba ni itzingi shakari itzi. Yo we, maive piko mpuya nguwa yese ii, kudashinu. Vangu wangu wa shidero hawa kumachiki kuma comments. Shwanzi pesa hapa vaive piti chinitika na wane drama wana. Ah. Maive piko na mpuya imi. Pane wari kuto believe kuti mai awa hakira mwenye we mufi shishuwa hili. Ii ninda shishaya. Weduwe wana wasi wangu shuwanza hili. Let the boys part be found in peace, not all this creep. Ah, mother awo, gaba titize mbushe. Vaka ni hukara watu uza kune msoro kari. Hashi kisho kwa diere apa. Masimba kuekta. Oye shaka uma. Yanzi kana Angelina Jolie. Hashi kipane kutelevo. Kuekto na maya vachiti kumpuruka mu. Vachiti nitapiwa. Hati ziwa wani wangu wachona se nejira yoyo. Ina like I said. Jochika langa andisi. Sikuti ulikufekere. Maya wakana tawasi kufeka. I don't know. Madrama apere pasipani. The effects of Mitoriro in township. Ini hango kutawala chokwa dinda. But kwa nesezi kwa. Am I going to you? Dewa mwo shakare wa. Shikanzi, tuenda tese kazini, mae awabati tireshi mushi. Ndwa kuti, same boat kazini, you got yourself a one-way ticket, ni new. That woman is a good performer, drama rega rega. Shikanzi, it could be real, some people wano akira sheshua. Shirindo uya, jaka oma hajo, poverty brings the crazy out of people sabili. Shura after shura, people are seeking beauty out of there. It's all about money. Mamu wangu wachona nishira yoyo. Ininde kati, I don't know. Shikanzi na mwe, shaka wama shashu zegurinu. Mental illness is real. The issue triggered here, mental illness. She has no idea about anything Kurwala said. We jesu, di mamu wawo, mashura chwa yopadunu. Shikanzi ne mamwe, 2020 ngai chipera please. Izo, zinoita sema jokes until shayetika ukwenyu. I never used to believe these things. I have no words, do you? Daona, magata kurane kufumuka. Dewa mwawo. Shikanzi, kwenye kuno pinda shi mkatima 2020. Ini, personal onda abo, ne gorerino. Stru, shivira nechi, ne iyo Carolina ishi. Muna no, akira hata ore, rende voice, munu wacho, like I said, I don't know. That's exactly my thoughts. This woman is just a drama queen. Vamo awo.
Rino raifanira kungonzi gore rezvidzidzo chete, nothing else. This woman will make it to Hollywood. She's a good actress. Aiwa 2020 enda hako tabo. Nothing is funny here to take it as a joke. Yezu. Zvakaoma ngava anopfeka yekera uku. Vamwe kotapiwa hafani kutaura nevoice rake here. Nai moms. That's it. I'm leaving the earth. How much are handouts in Mars? Anybody? Kana kuri kusvikirwa vakadai vakasvikirwa pesa apa patai kana kuti vaidi kusvikirwa pese patai tsvaga kuti ndini mwana aripi. Vano vakatoaziva zvaiitwa na moms ndo drama isi. Ndivamwe vasvikanzi naimi amai ava ndiani uye vane connection ipi natapiwa. Random pese ndi kungobudirwa. This one is 18. Ndivamwewo zvakare. Zvikanzi mweya yangu yava kumagumo nevamwewo vangu vachidiro kumacomments. This is so pathetic. Vaidi kusvikirwa kare. Ndo vanga ari maarguments evanhu vazhinji. Isatizozivo asi ndo zvimwe zviri kuitika kupi. Ikoko kudhamba fosi harisi kuti ndezvimwe zvipi zvipi futi zvichange zvichibuda zvichitenderana kuti amai vakutosekurudza pachi pamedia nekubuda kwavangu vachitaura kuti ndiwoekera tapiwa havadi kuti vanhu vadzingwe vonda kuonekwa ndozvavanga vachitaura ipapo. Saka ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.